Blessed Mhlanga's life is now at risk after aonekwa kunzi akaenda kuGeneva summit uko kwaonekwa kunzi anosvika achinofumura zvese everything about repression, terror yakaexperienza aiwa munyika yeZimbabwe by the Harare regime. Ndisatapinda mashoko obuda panguva ino achiuya achiverengerwa mutemo the constitution panguva ino iri kunzi the Codification and the Reform Act. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. Now ya Blessed Mhlanga inozikanwa nemunhu wese, and we released a couple of videos ataona our his speech achiexpose his experience yakaitiwa our Harare regime. Panguva ino mukuru kwamudanyira achiti undermining Zimbabwe his consequences, endangering its citizens is a red line. Blessed Mhlanga must face the law. Let justice take its course through the patriotic bill. Ngasungwe zvipere ndomashoko atakuona mukungunugwa, mashoko anyasungwa kunzi mukungunugwa panguva ino ameno zvaanenge achitaura anenge ambofunga here kana kuti, but ari kukola up kuti Blessed Mhlanga ngasungwe. Anoposta this act yamuri kuona yakanzi insertion of new section cap 907 the criminal law codification and reform chapter 923 inonyora ichinzi willfully injuring the sovereignty and the national interest of Zimbabwe. Ndo mashoko anobuda panguva ino achiunderliniwa namukungunugwa achiti aiwa Blessed Mhlanga aiwa ngadzokere zvakare muusungwa. Mashoko anobuda nyogwa panguva ino ationa kuti mabva maita debate, mabva maita clash, vanhu vachiudzana vachiexchange mashoko pamusoro mashoko anga ataurwa namukungunugwa apo vanokwa kunzi Mhlanga anosvika achinoexposa the truth, and the worst part of it anonoexposa soon after Blessed Geza wacho akanga ari at the core of the story ashaika atisiya. Mashoko anobuda panguva ino muri Zimbabwe mbori mafunguro enyu matikudipa pamusoro pezvitiko izvi. Comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.